Une munyama wazama kwese zvichiramba vari kuti uya muyambutswe sekuri shasha kupfuura ndunge wane 10 years warorwa hausati vane mwana uri kushaya mbereko aiwaka uya muyambutswe waroiwa washungurudzwa nemweya yemadzinza vari kuti uya muyambutswe tasvati uya muyambutswe sekuru tasvu makaoma. Eyo bwanji mundani. Hanzi makadiko. Mundani umoyo. Hanzi musei kumba. Azona mabwera makhala masiku zvinhu zvakuipa zvakuchiita kuti imi muri kupita muchangu. Hanzi mauya ka. Mana masiku pano ati kukhala tandani topeyakile zvinhu zvakuipa zvachiita kuti imi muite brigadera kunenge kupita. Hanzi zvikwambo zvenyu ndozvanzi kunonotsa kupinda matare. Apa imwe ndimwe andeke wako kuMozambique. Hanzi imi chindege Ukamtsekera here. wendeke. Ah, apa mbwera naendekeyo. Hanzi mauya nacho here chindege chenyu chacho. Anzako kuti asawaita tani kuti utenge ndege iyi. Hanzi ko vamwe vako wakaita sei kuti vatore ndege? Ini surrender, ndakasurrender ndakandina handichare. Andikukosha. Iyi maipatisa ntchito mwese na anzako. Ko imwe mudazawatengera tani ndege kubweresa kuno. Ini ndakataura zvangu, iye akasarawo nezvake. Woza iwe iwe nawari mwana chero ndege. Saka iwe unongori muridzi wendege here? Tingaitanga mahafu mahafu, pahafu pahafu paini ndabva ndabvisa zvangu natai ndasurrender. Pandakaenda kwasekuru paya vakandiudza kuti ukabata futi uri kufa. Saka ndacha kuti a ndikabata futi ropa iri ndichakuwara. Ndabva ndasurrender mabi yangu iyo ndeyakutoti a iyo wakazosurrender sei ine mabi yako isina kuita sei isina kuzviziva. Natai nini ndasurrender ndingada hwara pai pali badanibatsira. Ndavatongesa kamombe kumhanya kuenda kuna sekuru, sekuru ndakanipumudza. Saka pari zvino so handichada ndinoda kugarawo ndinge munhu chaiye. Saka yangu iyo ndiyakurinetsa basi kuti a takatanga tese wakusirei basa natai iwewe itawo zvako tsvaga mumwe shamwari ini handina surrender. Ari kuponda. Aripo. Ah. So apa ubwera nayo imbeki umu. Ndauya nazvo. Chindege chauya nacho chiri mubhegi umo here? Ndauya nazvo. Yakwana mbeki. Tinoita mahafu mahafu. Unokudzura kudzura iwe wabvisa pati yako. Ah, ini ndabvisawo chendingakwanisawo chandakakwanisa kutsvagawo inini iye wasarawo nezvake. Ah, chose tonotiyangize. Nawe kuti marizana ntembo. Tibvisire tichione apa utiudze mashandisiro ako awaichiita tisina kupedzerana nguva. Tamanga. Mwana wacho unokutarisa pasi sei? Ukutarisa eh? Tidawo mishonga teidudi tinotora dhaga rakumakuwa. Mirai mirai. Nhai. Anonzani mwana wenyu zvi? Anzani? Anzani? Bowero. Ko tarisa ka zvinhu zvavaya namai kauzoona kuti zvii. Haukwanisi kuona? Saka toona isusu. Eh? Uri kutya? Yeah, all right. Chitsanangurai tinzwe amai Bowe. Natsotsanangura zvinhu zvako kuti vazvishandisa sei. Ichi chinonzi chii ichi ndochinoshanda basa rei. Yakagwadama ubate chibana chikozi. Nedhaga racho rekumakuva uchitiudza kuti unorishandisa. Izo tsvuku ndo marobot acho ndo maindiketa. Zvandakakwanisawo. Handina sekuru pfugama munyatsobata ndege. Icho ndicho. Motanga kutsanangura kuti icho pati inonzi pati inonzi pati inonzi chii. Mochisumudza. Uchivheneka kumwenje Eh. kunyatsochiona zvakanaka. Eh, mwenje tokuisirai. Eh, Eh, mm. chitsanangurai manje. Magetsi acho aya tikarova so pana zvimwe zvangu zvingagara musaidhi umu, musaidhi umu uku kuna zvimwe futi. Eh, umu makugarira. Eh, yangu anga ina zvakewo. Eh. Tese chabva chakura. Eh. Eh, tikatakura kana 5 vanhu voenda kunobheura. Eh. Tatakura futi vanhu. Sa izvo ndizvokugarira aya magetsi. Ekuona kwamunenge muchienda. Eh, uku. Ko izvo zvinenge chuma izvi? Ah, Madisco light. Kutsigirira tsigirira kuti chingakurumidza kuwa. Eh. Makachiwana kupi? Ndege makaiwana kupi kwamakanotaura kwadzinotengwa? Takaita zvokugadzirisirwawo nayo akuru akuru acho. Eh. Tingali nawo. Eh. Eh, ndo akatigadzirira. Tikuti kugurawo. Eh. Eh, Tenga. Kutenga nemari. Alright. Saka pamakatanga kuishandisa ndirini ndege? Mabva kunotenga vakuru vakugadzirirai, mabhadharana. Makaitenga mari? Tenga nemari. Tingasingatengi nemari tikandowirirana nawo kuti tigadzirire iwo. Eh. Zvetichatsvaga izvozvo tichakupa iwe kana nyama dzacho tichowapa. Oh, munobhadhara nenyama. Mm. Eh, saka pamakatanga kubhururuka nayo makananga kupi? Eh, ndege. Eh. Takatanga kuenda kuMalawi. Malawi? Eh. Tabva tadzoka. Sei makachuza kuenda kuMalawi? Kutangisisa ka kuti tione sati kuti inosvika kurefu here. Testa. Testa. Wakaenda kuMalawi? Ichibva yasvika ichibva yamhara. Makasikoitei ikoko? Takaenda kunoona vamwe ikoko. Eh. Eh. Mai vaziva sei vamaudzwa nani vamwe vacho ikoko? Vamwe isu handitomboti taurira basa racho ndiregakai tikamwaya vabedu vainenge vachitomukawo. Eh. Kuti andii. Ndekusvika ndekuita musangano ikoko. Eh. Makaona kuti zvaita. Saka uda kusiya uroyi? Ah, uroyi ndasarenda sekuru. Handichada. Napo panze pakunaya ndege yaifuna kuenda kaishoko. Iro dakara kumakuwa? Ndere guva rani manje? Ah, chero. Iro riri papi? Saka Chero wako. Chero wani. Saka kuma Chero paguva. Oh, saka mangonotora chero makuwa. Eh. Ndiye rinoita basa redhaka. Eh, dhakeri. Motogara naro kai. Tinombomwaya mwaya musaidhi umu. Kuti chaenda kumberi kuchedzera abi yedu iye yangu anga ina zvayo tosanganisana nadhakeri nemushonge. Saka takuya kaenda. Iwe zvona mukomana zvo zvamai ako izvi. Sekuda zvoona. Ari kutya kuti. Kukwanisa kuzvitarisa se. Iye kana kutya. Ndo ndege yako inofamba nayo. Tasingazivi kuti amai ndo zvavanazvo. Apa tasone paya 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 vaihwara kapa apa tasone pa face patosimbirira. Simba vasimba zvekutoti ndasingazivi kuti ndo zvavanazvo patauya. Saka zvinhu zvekutondinetsa manje. Dzorera ndege yako muprasco. Zvakanaka muzukuru dzotsera chindege chako mubhegi racho. Saka vamwe venyu matovaudza kuti ini ndakunodzosera, ndakunosarenda kuna sekuru Tasvu. Ndakataura ndati ndasarenda mbuya wangu ndiyakugara chinetsa. Kuti wewe kuzosarenda sei mbuya yako ndasara. Eh. Ehe, saka manje ini ndasarenda sekuru handichade. Eh, ini mungakwanisa kundibatsirawo kuti mbuya wangu Anogona kuuya kune vabi yako. Mumwe wako anogona kuuya kuno here? Inini ndomungotaura kuti kana achida kuuya ndomuudza kuti tsvagawo mari tiende kauperekedze tikasarende tese. Asi pamakataura muchiti ndakunosarenda iye haana kuratidza here chido chekuda kusarenda? Iye ari kuda kuti auye. Ah. Saka manje inini ndakamuudza kuti inini kwanakaenda kwasekuru. Eh. Haana kundiudza kuti tsvaga mumwe ani inini ndakaenda nekuhwara kwangu. Ehe. Kuhwara kwangu ndokwakandipa kuti ndisvike ikoko. Saka pari zvino so iwewe kana uchidawo Eh. unosvikawo ikoko. Eh. Eh. Akati chipa. Iye akataura kuti inini ndichatsvagawo kuti ndisarende egawo hazviiti. Eh. Eh, ndiyo nyaya. Ko vakuru venyu vekumasowe kwamaitaura uko? Vakumasowe. Hamuna kuvaudza here ndakuenda kunosarenda? Ah, ini ndakaudza. Eh, vakumasowe akandoti inini kana mwakasarenda wasarendai zvenyu. Ehe, mbuya nguwe manje ndiwo watakagadzira naye izvi. Eh. Ndiye ari keriona. Ah, vakumasowe haana basa. Saka imi kumakuva kwanzi manga muine firiji yenyama yevanhu. Nyaya zvao iwo ndiwo anozviziva. Ini kubva ndibve kuno ndisati ndamboenda futi. Ndakandomira kuti handichada. Eh, ndatosarenda kuti handichada, pane chinoda kubata handidi. Ndinoda kugara ndiri empty. Saka izvo zvakuita kumanikidziwa kurohwa kuita sei? Kusarenda chinhu chako chokumanikidzwa here? Aiwa, chinhu chacho taifunga kuti zvichanakidza asi busy. Aiwa busy. Ibusy? Saka maikwana vanhu vangani mundege? Ah, tinokwana takawanda. Taikwana takawanda kuti gurupu yaendawo inga sondo inouya, gurupu yaendawo sondo inouya. Saka apa ndasarenda sekuru, ndiregererei. Asi zvinotonakidza here nhai amai? Ah, zvainakidza zvichitanga. Asi kana wazokuwara, ninga kudonha kwandakaitwa uko, ndopanaona kuti ah, nyama isi mabumbi. Nyama asi mabumbi. Makanyatsoti pasi pu. He. Waita ngatende. Pasina sekuru apa. Sekuru akandibatsira zvisingaiti. Asi ka vamwe vachitaura, mai Bori, tigare henyu pasi mungarwadziwe makumbo mabve aya. Vamwe vachitaura vanoti kunyeba ka zvamuri kutaura izvi ndege izvi. Ehe, anoti kunyeba, asina kuzviona ise ya. Apa ndopatataura kuti haa, ndasarenda ndichade. Kusarenda chaiko chaiko kuye kunonzi kusarenda. Vanoti kunyepa, ita ngavaende vakwidze. Zvino handichakwanisa kuvakwidza kana ndasarenda. Dai usati waubatiwa waigona kukwidza wani. Kana kuvaendesa kuvakuru venyu vanoita zvavo izvi. Vanhu vacho. Vari kuti amai Bhoero vari kunyeba, hakuna zvinhu zvakaita saizvozvo. Tingavati here chiendai kuna mai Bhoero, vokutorai vokuendesai kune vakuru vanogadzira ndege idzi, vombokwirawo ndege Kugadzirawo dzavo. Dzavo. Anozogadzirawo vega. Handiti? Eh. Tinoita sei? Anozogadzirawo vega, ine aiwa. Zvatopera ipopa. Ndakuti ndisiye tumhuri tangu tutazukuru. Mwana wangu uya nazukuru apa ari kutambura. Ndikundomba ndichifamba naye. Saka apa iye mwoyo wake wekutoti amai, chinhu chekuti chi amai vakandibereka. Zvaari kufunga iye handisi kuzviziva kuti ari kufungei kwandiri. Handiti? Aiwa, ari pano mwana, tinomubvunza. Vabhoyo, hanzi naamai muri kundifungireiko? Hongu, ndo mabasa andanga ndichibata aya. Zvino ndiri amai ekubereka, saka uri kundifungireiko mwanangu? Vanoda kuzivawo vasati vabva pano padare pasekuru. Kuna mai chandinofunga hapana, asi ndinongotenda kuna sekuru kuti vakarwisa pabasa paurwere hwamai. Zvinhu zvandasina tariso nazvo. Asi ndakumbirisa kuna sekuru futi kuti kune shamwari yaamai ava. Ah, taikumbira sekuru kuti kana pane simba rokuti zvive unosarendwa zvakasara zvacho zviri kutaura kune shamwari yavo, pamwe dzimwe dzenguva kumberi uku vanogona kuzoti panapa tasarenda, kumberi uku kuzotanga kubata bata futi. Saka ndaikumbirawo masimba kuna sekuru kuti ndo vatingatungamidze kumberi kuti tinoita sei kuti uyu uyu ari kutaurwa nezvake uyu. Anonzi shamwari yako? Soboniso. Sibodiso. Ya, Sobodiso. Okay, aiwa, tichamusobodisa. Okay. Kechitu sekuru, ndiri kutenda kuti munin'ina wangu kubva patakabva pano haana kuita 2 days akabva auya kumba. Anga achishaika? Atore mukadzi nemwana. Ah, ah. Saka zvinhu zvandiri kutenda kuna sekuru kuti zvinhu zvinoshamisa zvandakaona ipapa apa. Haa, ndiri kutenda izvi zvisingaiti. Anga nenguva yakareba zvakaita sei? Angatone 5 years asipo. Atone mukadzi nemwana. Nemwana. Akasvika akati chii? Akasvika achiti ndakanzwa kuti amai vari kurwara. Saka handizivi kuti akazvinzwawo kunani manje. Saka takangoita 2 days ndobva tafonawo munhu atosvika. Saka ndiri kutendawo kuna sekuru kuti aiwa, sekuru vakaita basa. Amai Bhoyo, makanzwa sei muchiona mwana wenyu anga ane makore 5 asati auya? Ipapo atone shungu dzokuda kutouyawo kunoku, asi kungoti mari ndouya yakangoti. Makafara? Manga makamusunga kuti asadzoke kumusha? Nana mbonsunga, anondoziva kuti vana ka akandobva chinhu chinondoadzimba dzimba basi. Abi yake vachimuti aiwa, abi yako taroora isisu, hauna kuroora. Ndopakazoenda kuenderana kuti pamwe pamusha pano ndopakunotadzisa kuroora. Wofamba wobata amai. Pamwe akandibata kaangandiudze. Amai ane ngozi kaudzi. Wo, saka mainge mutozviziva henyu kuti izvi ndiri kuita, asi ndinogona kurwadzisa vana vangu kairi, kuvaroya vakandinanga uroyi futi voripa ngozi. Asi ana maika, saka muda kuti chii kune mwana wenyu pazuva ranhasi? Mwana wangu uyu? Boyero. Aiwa, uyu ndinotomutenda kuti zvaaita izvi, aiwa, ngaaramba akadaro mwoyo wake. Ndinomutenda. Ari vamwe so angabvume kufamba nemuroyi? Haabvumi. Andoti endai mwega makazvisvaga mwega, asi iye wazvipira kuti handei, ndamwakandibereka. Iye ndikutotendawo zvaaindiitira. Handiti? Ya, chamo. Takaenda mberi kusati kwadoka apo mufambe namatocha namakamera muende naye kudrama. Ndokona kukachimutwara kuzopisa. Ya, mutakura zvinhu zvenyu maina zvipanze apo munopisa.